aiwembomira zvokundidhonzera titambo zvaunenge uchindiitira. Iwe unofunga kuti kana ndisingatauri newe chirungu handichigone? Mwari kana usingachigona uchigone. Haisi mhosva wangu. Haisi tamburi mhosva. Shamwari ini chirungu ndotochigona zvokutodaro zvokutoenda nekudzoka zvokutoti iwewe chaichaika ndokukunda chirungu. Shamwari saramba kunza kana one day zvaro. One rakadai uchimbotaurawo. Shamwari kusataura chirungu hazviroti handichigone shamwari. Chirungu ndototaura shamwari kuchikoro ndakatobudawo nesi shamwari. Ndakatongosarirawo mbijana pakuti ndibude nebhi kana A but ndakatongopusha. Si ungatoti kwai wakapasa ire chirungu. Oraita zvinezvi. Ndichire mwana wekugezera rinonzi chine chirungu. Ndichire mwana wekugezera rinonzi Childish. Jesu! Blazi. Ndazvatiri kubva kutaura. Ndazvatiri kubva kutaura wangu. Saka apa kuseka uri kutondisaiza. Shamwari ini chirungu ndotaura shamwari. Iwo inyaya yekuti augone chirungu ndosaka uri kuita nharo dzauri kuita. Wadhakwa iwe. Wadhakwa. Pana kana ndidhakwise shamwari iwo ndoruto hausi kutoziva zvauri kubvunza. Ndaurebera pasina. Iwe chinonzi Childish racho. Rinonzi Childish. Tikubvunza wewe nhasi tikubvunza wewe. Nhasi zuva rako utudza kuti wati wakapasa chirungu. Shamwari apa ndatogona shamwari chiro kabvunza vamwe ndatopfuura tsvaga zvimwe zvokubvunza. Blazi. Orati kwa mabve mwana anonzi chine chirungu. Mabve mwana? Mabve mwana. Ndo anonzi kidneys. Wangu. Miswa shaka tazogara musaide nari. Aiwa undibayibayi. Undibayibayi unoya chiribayibayi papa. Shamwari ndokudzosera. Ndokudzosera. Unoya chindibvunza zvinhu zvisina nebasa rese pamba pangu panapo uchida kundijairira. Haundibayibayi shamwari. Usadzoke panapo. Ndikakuona uchiya panapa ndokurumisa nemi.